Christopher Mutsvangwa anyatsobuda pachena panguva ine kuti na VP Constantino Chiwenga vaviri ava avatombofi vakasangana. After aita a press conference yesterday yayanzoonekwa kunzi this presser yanga yangodhirectwa kuna VP Constantino Chiwenga. Sapinda mashoko onyatsobuda panguva ine panapa Christopher Mutsvangwa achibooster achitaura mashoko ekuti Chiwenga is lucky panguva ino to be alive. Zvinyatskureva kuti panapa there are some people who do not appreciate some other people's success kusvikira vazoudza kuti aiwa ilike rawakaita rekusurviva the liberation war. Not was subscribe or like on the bell icon. Ndipinda panapa mzimu ai unonekwa muchinze. ZANU-PF spokesman Chris Mutsvangwa says Chiwenga is lucky to be alive. He must be grateful. In quotes, to survive a war, it's a matter of luck. And once you survive, if you begin to see virtue in yourself because you survived the war, then you are not respecting those who remained. Because for you to survive, somebody had to shoot the one who was going. ZANU-PF press conference 22 September 2025. Ndo mashoko ari kuda panapa achitaurwa naChristopher Mutsvangwa achinyatsokuratidza kuti ari kudzikisira VP Constantino Chiwenga. Panapa General Chiwenga uchionekwa kunzi ndo vari kukola aiwa a spade vachiuya vachiti zvigananda ngazvirwe pasi. Panguva ino it seems like VP Constantino Chiwenga ari kuuya achiexposa deep rooted chaos, deep rooted corruption, aiwa deep rooted nepotism yanga yazara the ruling party ZANU-PF. Inoonekwa kunzi ZANU-PF big fishers nemaZANU-PF bosses vamboona Mutsvangwa vese nevamwe vake, these are some of the people vari involved mune corruption iyi. And panguva ino Chiwenga achiuya achiexposa zvese zvinoratidza kuti havasi kufara. Zvoita kuti kunyange naMutsvangwa atozoita epresa yekungoataka VP Constantino Chiwenga. Zvinatsoratidza kuti adonyatsokubvisa trust muvanhu pana VP Constantino Chiwenga. Mashoko atonyatsobuda pachena, nyika yese iri kuzviona kuti aiwa these guys vane vakanyatsokubayiwa chaipo parere moyo. Imbotodzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro these direct attacks aiwa ari directed kuna VP Constantino Chiwenga, kuti panapa VP Constantino Chiwenga vanotiko kudii vachinzwa vana Mutsvangwa vachitaura mashoko awa ekuti aiwa kusevha kwakaitawo raitongowo like zvaro. Tiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like chiri on the bell icon.